tinoita challenge ndika. Girls versus boys. Sichinyo tifana kuchinyirana ndika. Maredere. Iwewe nekusiba kwako kusiba kunenge Facebook rakabikwa nedizili wewe. Unofunga kuti ndingatadza. Kupfupika kunenge kadhoma kari kukaka waya. Yes, tikukukundai. Shata ngembara yakatota. Tufuti neya fushwe panhamo. Yo msikane, matama nenge mafiganana. Ukamjepete bana sunganere again. Yo msikane kushata nge festival nemarasi. Matama nenge mafeti kuku. Ati wewe dati na newe mechi wangu ndinoyaso kutsikana newe. Urapira nani? Newe. Nani? Huya. Iwewe ka. Kushata nge huya kaundurwa. Washaya unofunga kuti andina zvokutuka. Manza inenge mtserendendo wemabvimi. Yanenge kunipedzera. All right. Iwewe ka kumusha kurefu kunosvika bhazi raudimbudzira nemagarden. Unofunga ndoshaya. Maziso anenge nhunguru dzaramba kuibva. Yanenge anenipedzera ndakamuita zvekutambisa. All right. Iwewe kusviba kunge black nugget izvozvo ka. Chitsoka chinenge chidzai. Nakundipedzera uyu. Iwewe chimusoro bhangu. Washaya ka. Munhu inenge sibobingo kiye pahosi. Iwewe ka window level. Manje ndakupedzera. Nzeve dzinomisa bhazi maoko ari muhomwe. Amawanika. Iwewe ka Ashaya. Unapinda challenge nani? Chitsoka chibehe chinopakura nhopi chipisi. Mukani wa munerima uti ukadya switi inonaka mangwana. Hambura uti kana dati baba unotipa haba. Vapera. Udumbu munarima zvokuti mukadya sadza nodzoka nchiti ndipewo tochi. Ure ninge usipepe yemanyoka. Saka tikutoshaira sikana. Gotirina point rinobara piro rakatezvara. Mazina anenge mapadza evaroi. Ndosaka zvinonge machembe ekumbari. Maenda anenge magedhe ekwabhora. Ndosakaona pakanyorwa zikambu zuma nvoti kambudzika nezuda. Mudumbu mune ferere munovhatika mavheji. Gumbo nenge gitari rembavha. Zinenge zvikwangwani zvekumakuva. Yokumba kunyanda ndotya mbuya kwakaenda kuonda kanosunungura nyika nepinjisi. Saka akapenda ngemhombo imbamba iri. Iwe kushata ngechisukiso wanza. Kushata kunenge papadombo. Iwe kuenda nenge spaghetti rarwa needzi. Bakwanya kunondosvika mbuya kwakaenda hondo nepinjisi anti udonosunungura nyika. Iwe simhosva yakwe wewe. Imhosva yakwe gogo wako anoenda kumusha kuhondo ningirikini. All right. Iwe haisi mhosva yako mhosva mateteguru ako aikubereka netishu kuchinaya. Mazuva nenge nyimo dzaramba kuibva. Mazuva anenge mabhoresi. Chirevu chinenge kone chemba. Kusvika zvotikasvika pane tubu dzinoti bvudzi rinenge kushwa pamariro. Iwe kachirevu kanenge kakona kechibage. Yo chirevu chinenge konesa musi. Kusvika zvokuti ukapinda muchechi dzinonzi vrema bhaibheri satana pini. Yo imba yenyu ndiyeseka zvinoparara nakona. Kuchechi zvinonziona iti yatanga. Kusviba zvotikapinda mukabu zvinonzi marasha kubhuti. Mazino anenge mabhadze waroi. Mashaya. Godzi nenge tsvimbo yasatani. Mashaya. Kumba kunobikwa sadza rinopisa nerinotonhora chinzi muriwo. Ambuya gandanga anopotsera mabara. Ambuya DJ anokuima bhiti. Ai chakanyanya.